Kulian TV. Atibatike zvechokuti. Uyu George Charamba ngaakwano. Right, muri Zimbabwe chekutanga ndoda kuti utange wasumudza George Charamba nenzeve kudai so. Obva wamurovera pasi kumuti bra. Zidzoro risingakamwe. Naye akomana, unofungidzira kuti vanhu vanonge vachipenga kana kuti vanhu kuda here. And now you are celebrating kudzoka kwavanhu because uruda kutsvaga cheap labor, because ukuziva kuti vanhu vajaira kurarama nekungwavha nekushanda chaiko. But iwewe busy kuti hey vanhu vari kuningirikina tiuya tidzoke titanga kuningirina nyika tese. Anyways, mera tipinde munyaya yacho ina handidi kutaura zvinhu zvisina umbowo panapa. George Charamba amukirira kusensei achitaura kuti zvoni no more South Africa. I know many of you will rape my knuckles for saying it. Please don't rather rape yours. Simply all returnees must know that their sojourn in SA is over for good, and the pun is intended. Amudzoke akuchadzokeki mauya comrade. Think home, live home. You can't live home anymore. Ativake nyika yedu zvarini narini. The 5-year ban on you is a fascism. The ban is total, and the sooner you know that, the faster you reintegrate and settle. South Africa is a turning point in interstate, inter-people relations. Borders have been retraced and edged deeper. If you and all to see, for you to know that thou shalt not cross this, a rebirth of the nation state. Ironically, a rebirth amid its own existential crisis, a paradox of historical proportions. For beneath this militant nationalism represented by March and March are fascist forces threatening to tear apart the national project, the Pan-African project, the much valued people-to-people relations. SADC and the AAU as valuably yells about March and March was it interstate diplomas wrote from streets, and like all things from streets, through with a rough caroused hand of the unfed, the unsheltered, the unemployed, loud. So bra, welcome home, mauya comrade. Amuchadzoke handei kunorima rita hondo yapera rita gejo tinaro rita mombe tinadzo ndo mashoko ari kutaura panapa, ende ari kubva atozvitamafira kureva zvinodofira kureva, ende hatimbokusii, tinokugocha, hatisekereri zvinhu zvakadaro. You know what, kana pane chinhu chandisiri kuda kunzwa kana kuti chinhu chandisiri kuda kuona, munhu ari kuta make fun of the people vari kudzokera kuZimbabwe. I don't want to hear that. Listen, this is the matter of life and death. Umwe munhu abuda nepaburi retsono kudai so, umwe munhu anga ari kushanda gore rese, unofunga kuti zviri nyore kuti iwe pabhodha pacho makagara ndimatotanga pari kupisa musadzokere zvakadai so muchidhurisa zvinhu kuti zvinhu zvisapinde didi muchingoita yamanga muchingoita. Mareasons ndenyu ndimoziva kuti manga muchiri kuzviitire chii zvese izvozvo. Saka munhu ashanda anga ari kuunganidza tunhu twake. Kuna vamwe vanhu vekutoti izve so haana work permit, but akasvika pakushanda zvokuti atotengawo chimota chake akutoraramawo chilife chemujoza obva angomuka akungonzi chibaba zvadhakwa rwai pasi. Umwe anotobuda zvekutopukunyuka chaizvo, dzimwe mota dzacho dzakatopiswa chaizvo, dzimwe zvinhu ameno zvingolutwa, zvinhu kungotsakatika, undodzoka usina kana anything, and wobva wauya usangana nesascam iro riri kuseka zvisina nebasa rese. Ende unoziva kuti usascam wacho haurambidzwe kuti munhu aite usascam, but ita usascam ungoriwo munhu wonje, nototi uri presidential spokesperson. What does that mean? Uri kuedza kuita sei? Ende uri kutotaura language yemaoffices menyu kamune miswera muchiita muchipemberera, ndozvauri kuedza kutaura, because what are you trying to say? Unorepresenta aniwo? Isusu chitanga kunzwa zvinhu izvo totanga kufila, totanga kufunga kuti pamwe maybe ndozvamuri kuswera muchiudzanaka nemunhu uri kurepresenta, munhu uri kushandira. Inini kutaura chokwadi zvandirwadza handisi kukwanisa kuzvigamuchira nemwoyo wese, kutaura chokwadi chaiko, because zvinhu izvi kaizvi hatidi kudaro komana. And nyaya iripo, vanhuwo vane maonero avari kuita, vachipindurawo mapinduro avari kuita,
vamwe vari kuitawo vakawanda nokutaura zvaari kungoningirikina, vamwewo ndo vanobuda vachisimbisana nezvaari kutaura. But chandiri ngoda kungoedza ngokuudza ndechekuti ukaona uchicelebrata kushungurudzika kweumwe munhu hazvimbodi, handifungo zvichinhu zvichatomboda rusero izvi. Uchicelebrata kushungurudzika kweFL Zimbo, you think kuti maybe akashungurudzika akadaro achadzoka uchitanga unge pasi pako muchitanga muganzira maite ikoko kujoza makapedza nguva muri ikoko muchinyatso muremera. Ndo zvega zviripo, because iwo situation iripo paground uri kunyatsoinzwisisa. Most of you hambutorina, hapana munoshanda kupi kwamunenge muchishanda kwacho. That is the reason why muri busy kucelebrate kuti ungachidzoka tifanani. Ndo chete nyaya ingoripo. Kutorama soft life kuita sei anouya mai manje tofanana. Akomana regerai akomana, this is absolutely nonsense. Izvi zvinhu zvakadai izvi hazvigamuchirike. Inini ndatadza kuzvigamuchira kutaura chokwadi chako chaiko. Handidi kuti ndinge ndichinzwa zvinhu zvakadai so zvichitaurwa nemunhu akaita saJoe Charamba. Joe Charamba atore nyaya dzake dzokuti tonotanga tomupinda izvezvi. Joe Charamba anga ari kubva kumashure ukashanda netimu yana Mugabe kunzwisisa, and then Mugabe pakanopandukirwa paya iye ndobva ndese vanopinda skill ED izvezvi. So atori in panic mode zvekuti akatadza kusimbisa Cab 3 ende vari kumuziva. Iye arifunga kuti havasi kumuziva, vari kumuziva zvisingaite kuti okay this is Joe Charamba anga arapa, and stance yake on Cab 3 vari kunyatsoiziva. Joe Charamba is the one anga ari kutonongedzera nyaya dzake dzakawandisa tikada kutanga kutodzitaura panapa. Ini hangu haisiro nyaya ndakanda ndifambira kutaura nezvenyaya dzemukomana eye, but in this current regime vane vakangomusiya iye ari kufunga kuti ari kudiwa, but iye deep down anyatsozviziva kuti panapa kwakungochengetedzawo basa chete, kwakungogarira vana chete kana kuti kungori, but chokwadi chinyasoribo mumwoyo make ari kuziva kuti iye atori pama1 mukomana uya, and ane mamwe maaccusations ake aipomedzerwa, nyaya dzaingotaurwa kubva kumashure achinzi iwo mukadzi wako wakamuita sei, mukadzi wako ari kupi, mukadzi wako iwo akafa nei, achipomedzerwa nyaya idzodzo. He is the same Joe Charamba akuya achiudza vanhu ari kudza isusu nonsense idzodzo, and then toramba takanyarara tobva tangomusiya akadaro pangoti saka ini because ndonzi mafira kureva. Hapana chekufira kureva, this is nonsense. Hatimbosekerera zvinhu zvakadaro. Anyway, gadza tione zvimwe zvekuita next.